mushure mekunge vamboti hai koti yabvuma kuti musangano ngaupfuurire mberi wowe nemvura zvinova vachidira vanhu chatadza vanhu chii chakatadza vanhu vaungana neushinji hwavo vari kusotiwa mabhazi aenda kukwekwe kune rari yamunangagwa asina vanhu nozvakagwadza izvozvo izvo tarisa uone uwandu hwakaita vanhu vari pano vamirire kuzotsigira mutungamiriri wavo tinofa handitinoona zera redu sitakuenda kunofa vatora kuchiya mukomana apinde pachigaro